pane chinhu chinoitika nyika yezimbabwe patoona kuti aiwa vakomana vethe ruling party vanombawo conference aiwa toona kuti vanhu vese nga vakatarisa conference iyo vanyazoziva kuti aiwa iri very pivotal for the succession aiwa neprogression yenyika yezimbabwe, since we know kuti aiwa the ruling party ZANU-PF ndo ine influence panhau aiwa dzekuprogresa kana mafambiro enyika aiwa yedu yezimbabwe. Sandapinda mashoko atova timbodiscasa panapa muzana nhasi, tobva subscribe or like or on the bell. Tipinda panapa mpindula tinosangana neheadline ramuri kuona rakanzi ZANU-PF passes resolution for Mnangagwa's term extension to 2030. Tipinda vanyora vachiti ZANU-PF has passed a resolution allowing President Emmerson Mnangagwa to extend his rule until 2030, but the president has rejected his proposal. Ndo chitiko chiri kushamisa vanhu manje kuti as we know kuti aiwa vana oil mudhanyuve vakomana veyouth league vakomana women's league aiwa vakomana vabva kumidlands nekumasvingo vaitoimba nziyo vachipembera vachiridza ngoma vachiuruka vachiti mutungamiri wenyika yezimbabwe ngaatonge kusvika 2030. vanamba tona mutungamiri wenyika emasodamza Mnangagwa kunyange zvavo vakomana ava vari kuti aiwa vasundidzire muna 2030 hapana kana any action iri kuitwa kana mutemo uri kuvabata varongoregererwa vachiitwa. Vanapa people they are now shocked kuti mashoko ekurejecta are they true, are they legit, kuti how far true mastatements aya kuti ndeechokwadi. Mashoko atiri kuona kuti mumastreets vanhu vachiri nemadoubts, vanhu vachiri nekuvhunduka. Chipotudze mafungiro enyu aiwa sevanhu vari concerned munyika yezimbabwe kuti munoti kudii pamusoro pethis motive yationa kuti aiwa mutungamiri wenyika anoti anotoda unozorora, but people they don't trust the process. Inoda kuti vanongoziva kuti anytime zvinhu zvogona kungochinja kana zvogona kungosiyana. Ameno mudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.